Ndinokwazisai ruzhinji rwenyika ino. Clyde Mutemachani is my name. Ndichitungamirira boka reIzodzo rakavamba 2019 mukereke yeSt John zvichienderana nekutumwa kunenge kwakaitwa munhu anenge aine vision anenge atumirwa naMwari. Tiri muboka imomo mutungamiri wesvondo vakaona zvakanaka kuti zvakakodzera kuti group reIzodzo rivemo tichiimbawo masongs machoral songs anobatanidza amahymn nemamwe masongs anongoita kuti nyika itendeuke itarise kumusiki kuna Mwari akavasika. Our first album in this journey music yakatanga 2019 rinonzi Areka. Areka takacherechedza zvizhinji tikaona kuti tsitsi dzaMwari dzakawandisa kuvanhu, havadi kuti vanhu vangoparara. That's why takaona paipa pakatipa mwanakomana waJesu kuti auye kuzosungura nyika yakanga yanzwa nezvivi. Ipapo Mwari wafunga kuiparadza akati Jesu akati regai ndiende Mwari ndimbonovadzidzisa nezve-eternal life. Vanenge vatenda zvavo nezvinge vagona kuti vaite zvinodikanwa kuenda ku-eternal life vazouya ikoko. Saka rwiyo rwatakaimba rinonzi Areka iri title track rwaitaura kuti kune vakatumwa naMwari mumagariro nemararamiro atinoita izvozvi. Kune vakatumwa naMwari kuti vasunungure mweya yevanhu vakasungwa nadhiabhorosi. Nokuti iye Satani pachezvake munhu akatodzingwa kuti akakundwa kudenga ndobva adzingwa. So uku kuna Baba hasisina nzvimbo. Saka arida kuzama kubata masouls mazhinji kuti aregedze kuenda kuna Mwari. Saka kune vakatumwa naMwari semawiro akangoita mwanakomana Jesu kuti vadzikinure nyika yedu. Ndivo vataizama kureva, takangomenshena vashoma shoma kuti vane rwendo rwehozana rwakatumwa naMwari kuti vasunungure nyika, kuti kana nyika ichizenge yaguma pakudzoka the second coming of the Son of God paanouya vanenge vagona makuku aya vazoenda kuupenyu husingaperi. Nawo tine album itsva ratiri kugadzirira rinonzi Moto Unopisa. Taizama kuonesana kuti kana muchinge madzidziswa nevakatumwa kudenga uku hakungoendwa kana munhu asina kunamata. Kune vanenge varamba kusatera, that's disobedience. Nekuti Mwari vachisika munhu vakamusika kuti ude Mwari uvanamate uvateerere. Saka kune moto uchazouya uchaparadza vanhu semaparadzirwo akangoitwa vanhu vakaramba panguva yaNoa. Saka moto unopisa uyu tikavhura Bhaibheri redu shoko raMwari rinotaura zvakanaka from 2 Peter chapter 3 verse 7 kuti zuva rwendo rwuno kune moto unopisa. Saka ichenjedzo kuhama neshamwari kuti vakomana ngatiregedzei mabasa ezvakaipa atinoita, titange kutoseva the Lord, titange kuita kuda kwaMwari kuti nezuva iroro rachazouya Ishe wedu tizopona naro. Saka ndozuva tiri kuzama kutaura imomo kuti mabasa akaipa ngatiregedzei tisange kugonera Mwari, kuregerana patinotadzirana zvose zvinodikanwa uye nekuitirana rudo. Mwari vanotiitira zvakanaka tikaenda ku-eternal life. Right, video yatida kuona inonzi ngamera. Ngamera iri kufamba kwenguva. Vosikuona kuti nguva haisi kuita nguva haisi kumira. Vashumiri vari kushumira. Vhangeri yaMwari yaenda pese kuti parege kuzowana munhu achava neexcuse kuna Mwari kuti vhangeri haina kusvika kwandiri. Saka ndo song yatida kuti muone inonzi ngamera iri kufamba, kuti zvechokwadi mumwe nemumwe pagere cherechedza chiringazuva nguva yafamba. Tizvibatsire.